Makombe ose Bulawayo anonzi ari kuramba kutambira mari itsva yeZimbabwe Gold Zig, achiti havazi kuzokwanisa kutenga mafuta edzimotokari nayo ari kutengeswa neforex chete. Awa ndo pava kunetsa mhuri yeZimbabwe kuti makombi drivers akuti aiwa isu tikatora mari yacho neZig asi kuzonotenga fuel rizokwanisi fuel rutengeswa $US. Saka mina munawedzera kuti bvo subscribe like otina on the bell icon. Saka panapa tona kuti Sachigaro wechova Bulawayo Transport Corporation anova mumwe wemakorasi makuru ezvekutakurwa kwevanhu muBulawayo Atlas Moyo auza bepa reChronicles kuti Zig imari yedu yenyika uye kuigamuchira hakufanira kuva sarudzo. Isu tinozviwana tave pakati pedombo nenzvimbo yakaoma, sezvo kuramba kunoonekwa sekukanganisa kuedza kwehurumende kumudzidzira upfumi uye kubvuma kunondisundidzira aiwa kunze kwebhizinesi vanodaro vamoyo. Vati hurumende inofanira kunge iine zviteshi zvinotengesa mafuta edzimotokari nemari yemunhu, apo vanhu vakanyoresa chete ndivo vanogona kutenga mafuta. Saka ndo masviko anaitagwa panapa aiwa nemumiririri kana kuti Sachigaro Bulawayo Transport Corporation achiti aiwa gavhmendi yava kutiomesera noda kwokuti iri kuti isusu titambire mazigi asi kunotenga fuel hatizokwanisi, zvinova zvinoita kuti aiwa kutida kwavo kubve kwaite kuti bhizinesi ravo ribve ramire, vatadze vanhu vashaye kwekuenda. Saka mune Zimbabwe chibotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa bine kumisection medu dzemafungiro enyu, saka no subscribe or like, turn on the bell icon.